Right, tiri pano pa Chipadze Stadium nasuno tiri kucelebrate 2026 Women's Day tiri muno mubhindura pa head office yeMarch Central. Imimi panapa ndimi vanoita nezvei uye zita renyu rakazara ndiani? Zita rangu rokuberekwa ndoitwa Shelter Nyamandu, kana riri kuvarume ndoitwa Mai Smoke. Tinoshandira tiri bhindura showground. Tinoita zvokubika madetergents, tinobika dishwash, tobika foam bath, pine gel, madrinks, ndo zvinhu zvatiri kubika. Ende tichiri kungotanga, saka tinototiwo kana kuno ari kutinzwa watipawo rubatsiro tigone kusimuka kuti tigone kubatsira mhuri dzedu. Kambani yenu inonzi Farirai Investment, but ndiri kushanda ndakabatana nebhindura widows. Tichishanda pamwe chete, takatora bhindura widows yese tikabva yechipindura B, widows yechipindura B, tikabva tabatanidza muFarirai. Saka ndo zvatiri kuita tiri mushowground yebhindura. Tinotenda zvikuru kwazvo. Sei makazobatana nemawidows? Takabatana nemawidows zvatakaita tichitanga, takazoona kuti tasiya mawidows yedu kumashure, ende vamwe vanenge mawidows yechikuru, isu tinenge tinana baba tiri kumberi, ndopataona kuti mawidows tayasiya kumashure hawagone kusimuka wari wega. Ndopatakazofarira kutora mawidows tikabatana nawo titi wasimudzire. Tinotenda. Ndanzwa muchiti muda rubatsiro rwamuri kuda nderwesapoti yezvikwanisiro here kana kuti muri kuda sapoti yekuti vanhu vauye kuzokutengerai? Sapoti yekuti vanhu vazotitengera nezvikwanisiro. Zvikwanisiro zvedu hazvisati zvanatsoita, ende patiri kubikira pacho tinotongobikira pasi pemuti, hatisati tapuhwa nzvimbo yekuti tibikire. Saka izvi tiri kuzviita tiri pasi pomuti, asi takangonzi tipindewo mushowground imomo tikanzi chipindai pasi pomuti uyu svikana tatsvagirwawo nzvimbo, asi hatisati taiwana. Saka tiri kukumbirawo zvikwanisiro hazvina kutikwanira, uye zvatinenge tabika zvacho tiri kukumbirawo kuti vanhu vatisapotawo nokutitengera. Zvichireva kuti muda kuboosta zvamunoshandisa kugadzirisa zvinhu zvikuda kutengerwa maresources, kana kuda kutengerwa zvinhu zvamunoshandisa pakubika zvinhu izvi kuti muite zvakawanda nditi? Yes, tiri kuda kuti titengerwe zvinhu, totengerwa madetergents ekutanga yatinoti starter pack yekuti tione kusimudzai zvakawanda. Togona kuita zvishoma zvokuti tikazvitengesa kana taitawo laki kunouya wemamotikari wayo vanogona kungotenga bhaketi racho ratinenge tabika kamwe chete, tozosara svondo rese tisisina chokuita. Saka tiri kukumbira kuti vanogona kutibatsira votibhustawo mari dzekuti tibike zvakawanda. Kana tabika zvakawanda totiwo vanouya kunotitengera votengawo, toona kusimudzira mawidows. Ivo pakubika ipapapa munoshandisa chii pakubika, uye zvakakwana here zvamunobikisa zvacho? Zvatinobikisa zvacho hatisingati zvakakwana, tichiri kungoita zvokushupikira, asi tiri kugona kubudisa chinhu chacho zvezvazviri, nokuti watiri kutengera vaye vanosuka motikari nevanodini vari kuti zvakanaka chose. Saka asi chiripo ndechekuti taakukumbira kuti zvikwanisiro zvedu zvikwane, pekubikira, pekuti tigare tichibika, ndozvatiri kutsvaga. Kunze kwekusapotwa semadzimai, chamungati imimi product yenyu iri unique kune dzimwe dzagara dziri muindustry chii aMai Smoke? Wanotitengera ndo vari kuti zviri unique, saka tiri kunzwa kuzvifarira. Vanongotenga kuti mabhodhoro tudikiti tinongoona adzoka kuti dishwashi yenyu yakandishandira zvakanaka, saka ndokumbirawo kuti munditengeserewo imwe. Saka tobva taziva kuti zvatiri kuita zviri unique. Nhasi zuva reWomen's Day rakakukosherai chii imimi semadzimai, zvikuru sei kuti riri kucelebratewawo zvekare tiri muno mubhindura muno ndo munharaunda yamugere? Zuva ranhasi rakatikoshera zvisingaite, nekuti tinenge tasangana madzimai ose toratidzana zvishandwa. Zvimwe zvaunenge usingazive unenge uchidzidza kutarisawo zvevamwe, uchiziva kuti apo nepapo. Saizvozvi taakutoziva kuti seFarirai Investment taakuziva kuti icho nechicho tofanirwa kunozviita, icho nechicho tinozvikwanisa tinofanira kuzviita. Saka zuva iri rakatikoshera zvikuru, nekuti tafara tichisangana madzimai nokudzidzisana. Tiri kuonawo zvinhu zvenyu zvakatonyorwa kunzi Farirai dishwasher zvakanatsolebhurwa. Zvekulebhura izvi munenge mune mishina yacho here kana kuti munotoenda kunotsvaga kwokuzviitisa? Ndizvo zvandaitaura zvekuti hatisati takwana, tinotoenda kumwe kwatinotorebhurirwa kuti tiisa, kwatotobhadhara dzimwe mari dzekuti manje dzikabuda idzodzo dzikanobhadhara zvigubhu izvi nemastika aya yasara yashoma shoma. Saka ndati tiri kukumbirawo rubatsiro kuti tigone kusimuka. Mamwe mashoko enyu ekupedzisira tiri pano pastand yenyu veFarirai Investments? Mashoko angu ekupedzisira ndokumbirawo rubatsiro kuno mhuri yeZimbabwe, nokuti tiri kushanda nemawidows.
mawidows anoda kusimudzirwa. Wamwe ndevechikuru wakasiyiwa wane mhuri, wamwe wane wazukuru wakasiyirwawo newana. Saka vari kutosimudzirwawo nemabhodhoro iyaya. Saka tiri kukumbirawo rubatsiro kuti vanoda kutibatsira watiboostawo kuti one tibike zvakawanda. Phone number yevamwe vanhu vangada kukukontaktai vakupei maorders ndiri kutonzwa mumweya kuti kuna vamwe vari kuti Mount Darwin vanoda kukufonerai vanokuwana ipapi? Vanotiwana mushowground kana vachida nhamba dzedu 0772 209 169 mubhindura pashowground. Paslai Media TV ndasangana namai vari panapa vane zvishandwa zvavo. Ndiri kutaurawo nani? Mukutaurawo naamai Mandundu. Amai Mandundu, muri kuitawo nezvei zvamuri kuratidzira pano paWomen's Day patebhuru yenyu panapa? Ini ndiri kuratidzira zvisonwa zvandosona mainfomu evana vechikoro nezvandinobikawo zvemadetergents, madishwasher nemadrinks. Ndo zvandoshanda nazvo izvozvo. Naika. Basa iri makaritanga rini? Basa iri rekusona ndakatanga kudhara 2003 ndo pandikaenda kuchikoro chekusona. Then ndazoramba ndichingoendawo chingovanduzikawo saka ndaamufield yekusona izvezvi. Zvikwanisiro zvakamira sei? Takati chakanyangana nenyaya yekusona tisati tauya kumadetergents amuina waya. Zvikwanisiro zvenyu pane here pamunoti pari kugomeresa kuti basa renyu rigone kunge richikura richienda kumberi musupply zvikoro zvese zviri mumaCentral? Zvikwanisiro zvandinochemawo nazvo ndezvemushini wekusonesa wandinoshandisa hausi wangu ndewatezvara vakashaya, saka muzava chinhu chisiri chako ndechenhaka ndowandimbofanira kushandisa hangu, saka chanacho chema nacho hangu kubatsirwawo pamushini wekusonesa kuti ndive ndinoti vandudzikei. Pari zvino zvitoti muri kutengesera vana vechikoro maindividuals here kana kuti muri kusupply in bulk kuzvikoro, zvakamira sei izvezvi muri kumboita sei? Izvezvi ndosuplya pachikoro, like izvezvi pane chikoro chinonzi Enterprise, mukasvika ipapo ndosuplya matracksuits, sports attire, mauniforms. Kana paine nherera uya ndona inoshupikawo ndinoibatsirawo. Ndoibatsirawo hangu pachena ndakasununguka. Matora zvemushina wokusona asi panapa ndiri kuona kuti zvimwe zvinhu zvine embroidery. Embroidery munozviitira mega here kana kuti munotonohaya mushini wokuti muitirwe embroidery? Embroidery ndotobhadharawo nokuti hazati ndakura hangu, saka embroidery ndinobhadhara. Overlocking ndinobhadhara vamwewo. Wangu inini mushini wandaishandisa watezvara vangu uyu ndewe straight. Kuri kunzi Mwari vakomborera mune muchitodawo kuve nemushina wenyu wokusona iwo nemushina weembroidery? Ndeda hangu mushini wekusona nemushini weoverlocking ndoti basa rangu rikure. Toenda kune zvemadetergents izvi zvakamira sei zvamuri kuita ikokoko uye sei muchiti product yenyu imimi yakapenga kupfuura dzimwe? Product yangu inini yakapenga kupfuura dzimwe ndokuti vanhu vanotengawo kwandiri aiwa vanotondiadvaisa kuti dishwasha yenyu yakanaka uye zvinowacha magumbeze, hembe even dzevanochikoro idzi inowacha munhu akapererwa nesipo nesefi zvezvi anoshandisa izvo zvachiwacha. Vamwe vakashayawo sipo yekugeza vanopinda imomo zvekare. Iyo inonzi 3 in 1. 3 in 1. 3 in 1. Asinawo cobra anoisawo mumvura anonyatsokorobha munochenawo motopenya moita kunge mune cobra nedishwash. Aiwa iri kumberi. Matema amai ani ziya? Mai Mandundu. Amai Mandundu. Tiri kufara zvikuru nezvatiri kuona zviri kuita pana panhasi uno uye muri kuzviratidzira pari paWomen's Day yemugore rino ra2026. Zuva iri riri kucherechedzwa remadzimai, imimi semudzimai rakakukosherai zvakadii uye munorinzwisisawo sei? Zuva iri achiri ranhasi rinerikeri rakandikoshera pakuti kana ugere kumba hauna chaunodzidza, asi ukapinda mukati mune vamwe unodzidza zvakasiyana siyana. Kana uri pako wega hauna chaunogona kuronga uri wega, kutsvaira chaiko unodzidza kune vamwe, even kubika chaiko unodzidzawo samwe kune vamwe, hakuna chaunogona uri wega. Saka zuva ranhasi izuva remadzimai rekutaurirana makuhwa ekuti zvinodai zvichidai paunenge usingazive ozivawo. Tasangana vemakuhwa isiri vemakuhwa enhau, imi tanzwa kuti muri vemakuhwa ekudzidzisana zvinhu zvakanaka ndizvo? Totenda. Women empowerment yakakoshawo zvakadii tichipesa hurukuro yedu? Women empowerment yakakosha kuti munhu wechidzimai usamirire kuti baba ndo vachauya nezviro. Baba vakanzi nhasi vaita tsaona izvinezvi nyika isi yangozara nematsaona.
iwe unochemwa, havachachema munhu afa, vakuchema iwewe nokuti iwewe ukangogara hauna zvauri kuita. Asi izvi zvatakadzidziswa zveWomen's Day zveshe tikudzidza zvakasiyana-siyana, kudzidza mushando wemaoko, wokuzviitira. Nyika yeZimbabwe haina kunzi haina mabasa, basa ndiwe pauri pese pane basa. Even kutogadzira chidhori unowana mari. Zvatikuita izvozvizvi, aiwa muri inotorarama yekutoenda kuchikoro, muri kutodya yechiguta nezvakafanana neizvozvizvi, asi mari haikwane, hasati zvandikwanira zvandiri kuita. Mari. Alright, kana kune vada kukubatsirai uko, ma well wishers vari kutoona paSly Media TV, vanokubatai panhamba ipi uye munogara kupi imimi? Ini ndogara muward 16 muBhindura district. Vanondibata panhamba dzinoti 0713 950 919 kana kuti 0773 849 255. Ndidzo zvekare dziri palebo yangu ineyi. Pachine mamwe mashoko amuda kuwedzera ensandaenda? Aiwa, tinoda ngotendawo zveduwo nekuti koko kwamunotiitawo pazuva rakadai iroriri tinodzidzawo zvakasiyana-siyana, nokuti kana uri kumba hauna zvaunodzidza, ngodzidza kunetsana nababa nekunetsana nevana chete, asi kunodzidza zvakasiyana-siyana, kudzidza kugara kakwanaka, kudzidza kushanda nemaoko. Saka ndizvozvo zvatinotendawo pazuva rino ranhasi. Hanzi izvo zviya zvekunzi hakuna mabasa kunyepa, basa ndiwe. Isusu tiri kuzvishandirawo semadzimai, tiri kudzidza zvakawanda patinosanganawo futi zvakare semadzimai. Nekudaro vari kuti munhu shandisa maoko ako, Mwari vagokukomborera. Zvichemo zvavo mazvinzwa zvavari kuda, mushina uri kushandiswa ndewokukumbira, munongozivawo chimwango chemumwe achina ndima. Nekudaro vari kuti kune avo vanonzwawo kuti ndoda kungobatsirawo mai Mandundu, makasununguka kubata panhamba dziri paskrini, muvabatsirawo nezvamunokwanisa kunge muchivabatsira nazvezvo, kubvira padhola chaipo kusvika pamishini yekusonesa, zvese izvozvo zvinodiwa. Tinotenda. Tiri kupfuurira mberi paWomen's Day, iye zvinezvi ndina amai vari panapa. Yellowbone, zvakamira sei? Zviri right. Zita rakazara ndiani? Ndonzi Mai Antonio. Mai Antonio, ndezvipi zvamuri kuratidzira pano paWomen's Day nhasi muno muBhindura pachipadze high school? Ndiri kuratidzira mabhasiketi, maruva, chuma, ndoita zvekuruka makalazi, ndoruka maheti, marusero, handoita zvakawanda. Zvimwe zvacho ndatosiya. Zvakawanda zvekuwanda zvezvikureva kuti aiwa mutori nepandiri yakazara zvini? Yakatozara masofa nemasofa ndoruka nemacheya. Eongo. Zvakatanga sei zvebasa ramuri kuita uye chakatangira chimwe chino tiri kuona kuti muri kuita zvakasiyana-siyana? Nhamo ndo yakaita kuti ndidzidzise kuitwa basa remaoko plus kuchengeta vana, kudzidzisa. Ndiona rebho matangira vari kufadza crowd vari kunoko apa. Tiri kupfuurira mberi nekutaura naamai. Ndandabvunza kuti chakatangira chimwe chii pane zvinhu zviri panapa? Chakatanga inhamo ndo yakandidzidzisa kubata basa remaoko, kuti vana vagone kuenda kuchikoro vasatarisawo vamwe kana vachidya zvinonaka plus kupfekawo zvakanaka. Plus handitarisiri baba chete, nokuti baba havasiriwo vega vanogona kuti mhuri iende kuchikoro, mhuri idye igare zvakanaka, irarame zvakanaka. Ndakangozvionawo zvakakodzera kuti ko ndikambobatawo nevamwe vana vangu havararami zvakanaka here. Saka makadzidziswa nani zvekuruka izvo? Ndakadzidziswa nemurume wangu zvekuruka. Iye anga azvidzidzawo kupi? Anga azvidzidza kuchikoro kwaChakonde, akatozviendera kuchikoro. Hongu. Saka tingati mane nguva yakadii muchiita zvekuruka matswanda nemaheti nemarusero nechiko zvese zviri panapa? Ndakabva kubva 2005 ndo patakatanga kuita zvekuruka nekudzidzisawo vana mucommunity. Tinotoona negurupu revana vanoita zvekuruka, zvekuita TD, zvekuimba zvakawanda, vachirukawo majuzi nemirara iyoyi nekugadzira mavhasi. Saka hapana angati ndashaya chekuita Mai Antonio murimo? Aiwa, hakuna anoshaya, nekuti munhu anototi hakuna basa muZimbabwe anotondishamisa. Ndotoshamisika vanoenda mumatachiraini meme kuti vanoenda unoitei, mabasa ekuita emaoko akazara. Kuruka chaiko chekutengesa maputi, maswiti chaiko chekunoraramisa. Saka ndotoshamisika nevanoti tiri kuita zvekutengesa miri yedu vasingagoni zvemabasa emaoko kuti vakaita sei. Izvezvi ndiri kubvunzawo zvekare kuti pakuita basa renyiri ndepapi pamunogomerwa napo kuti dai manga muine zvikwanisiro zvakakwana mungadai muchiita zvimwe zvinhu zvinoshamisa kupfuura zvamuri kuita, muchitoexporta zvichiendeswa kuAmerica? Tino mari.
Mari iri kutinetsa nekuti mirara iyi tinoitora kuMuzarabani, dhaka iri tinotora kuChiweshe rekugadzisa mavhasi, maruva aya tinotora kuHarare ekugadzisa maruva ekuMakuva. Saka zvikwanisiro chaizvo ndo zvatiri kushaya kuti tingabatsirike sei kuti tiwane tirambe tichienderera mberi. Zviri kureva kuti kana paine munhu ari kunzwa kuda kuti aiwa ada kukubatsirai kukubhoostaiwo nemari isina chimbadzo pamusoro angakubatei sei uye munooparetera muri papi imimi? Isusu tinoopatira tiri paArthurstone pakona Shamva Road paPower Men's Corner ndo patinowanikwa tiri. Namba dzedu nhare dzinoti chi? 0777 301 529. Tichipedzisira nekuti zuva rineri remadzimai Women's Day zvikuru sei ratiri kucelebrata ra2026 tiri pachipadze hai rakakukosherai zvakadii imi semadzimai rinocelebratwa gore negore? Inini rakandikoshera zuva ranhasi nekuti ndakaona kuti pasi rino rese chinhu chinonzi mudzimai chakakosha, plus tinenge tichionawo zviri kuitawo vamwe kuti tivandudzewo zvatinoita, kuti hatingarambi tichingoruka mabhasiketi nemarusero, tofanirwa kuvandudzawo basa redu tichiona kuti vamwe vedu vari kuitawo sei. Zuva ranhasi rakandikoshera nekuti ndatoona zvakasiyana siyana zvandogona kuzoita nemaoko. Amai Antonio, muchine mamwe mashoko here ekuwedzera zvikuru sei pabasa renyu apa? Pabasa rangu ndinongoti ivo veministiri kunyanya vana mai hove ngavarambe vachitisimudzira sezvavakangoita pekutanga. Takambopiwa mari 2009 but mari iyoyo takaitenderedza kusvika nanhasi tikatoona kuti zvinhu zviri kutifambira. Mashoko angu ndeungoti ngavarambe vachingotitsigirawo. Mashoko amai Antonio ndeungoti parida kungonzi turu tumwe tumari kuti basa rienderere mberi, uyewo zvakare vari kuti hakuna mudzimai anofanira kuti handina basa kana kuregera kuita zvimwe zvinhu zviri kuitwa nemamwe madzimai. Munhu achienda kutachilaini kwaunosangana nemachallenges akasiyana siyana, vari kuti uyai tikudzidzisei vanasikana vese kana nevakomana vanoda kuita mabhasiketi iwaya panhamba dzavo dziri pascreen nezvimwe zvavanoita. Vanoita maruva anoiswa pahama dzedu dzinenge dzatisiya, panoiswa pamagraves handitika, vane zvavanosona zviri panapa zvatiri kuona zvine makala akasiyana siyana, vane rukukwe, vane mabhasiketi kunyange tinokati kachizha sefo inonzi. Tasvika patebhuri iri panapa tiri kuona pane derere, pane magaka, pane masmall grains, manhanga, nyimo zviripo panapa, chibage, mitsvairo nechichi. Zvakamira sei panapa uye ndiri kutaura nani? Muri kutaurawo naLindiwe Chiunda. Panapa muri kuita nezvei nhasi paWomen's Day patebhuri yenyu? Muri kuratidzira nezvei? Tiri kuratidzira mutsvairo yechivanhu tikakura tichiziva mai vedu vachidzura tsinde, vachisunga, vachitsvairisa, vaiziva kuenda mumapani vachidzura. Saka nhasi ndo yandauya kuti ndiratidzire kuti vana vemazuva ano vakwanise kuziva zvairarama nevakuru vedu vekare. Zvakare ndauyawo nechimeti. Chimeti ichi chakagadzirwa netupepa twemaheu aya aitova marara aingoraswa, airatidza kuti aitotikanganisa munharaunda medu. Saka takazotega tichenese nharaunda yedu, asi nguva imwe chete iyoyo tichigadzira chichishandiswa. Chimeti tinochishandisa kuti tinogona kuwaridza vaenzi vakauya vanotogarira panzvimbo ine unyoro, tinowaridza plastic redu iro ritogarira. Nerimwe rutivi ndinogona kuisa saga, kana kunze kuchitonhora ndinogara nerutivi runenge ruine saga. Saka ichi chimeti ichi ndakwanisa kuti chakanaka chinotibatsira kuchenesa nharaunda, at the same time tichiwana chinhu chekuti vanhu vakwanise kugarira. Zvimwe zvamuri kuratidzira panapa ndezvipi? Tiri kuona mune chibage zvinodyiwa, chibage, chinyoro. Ndaya kunoratidzira zvakare pachibage chinyoro. Tiri kuchidya chiri chinyoro izvozvi, asi nditotarisira futi zvakare kuti tichachikohwa futi toriita sadza. Ndobva ndauya futi nemunyemba, mufushwa, chinhu zvamuriwo yaibikwa kare, ichitarisirwa kunzi inodzivirira zvimwe zvezvirwere munyama dzedu, mukati memabhonzo edu anenge akasimba, tichiwana muriwo yedu yechinyakare. Asi vemazuva ano havachaziva kana kufusha mufushwa iyoyo. Zvakare vana vedu kana vakatoubika havachaziva kuudya nekuda kwokuti vanhu vazhinji havachazvikurudzira, asi zviri zvinhu zvinobatsira futi pakudzivirira zvimwe zvezvirwere. Saka ndatinini munyemba tiudisplay tigone kudzosera chinyakare chedu kuti vana vechimanje manje vachizive zvakare. Tichiri papa tiri kuona zvakare muri kufusha derere, saka muri kufamba muvision nechiratidzo chaamai Munangagwa chokuti vanhu ngavazive kudya kwedu kwechinyakare. Ndizvozvo chaizvo nditofamba nevision yaamai, nekuti vana vemazuva ano derere vakungoziva kuti takaritema vanonoisa mumafuta vofraya,
havachaziva kuti derere rinogona kubikwa zvakare uchishandisa soda kana kuti mutyora, kureva kuti maguri edu aya echibage chanambotaura chiya akaoma takaapisa tinowana hundi unova mutyora. Saka mutyora iwoyo tikazobora gaba kana nyangwe kagubhu kakabviswa maheu tobora bora toisa mutyora toisa mvura unotiburitsira mvura yakati chenei. Patinobika derere redu ringava richiri nyoro tinogona kushandisa zvakare mutyora iwoyo nedomasi zvatokwana, hatina kana mafuta taisa, vanhu vakutodya sadza vachirifarira. Zvakare kana richinge raoma saizvozvi tinokwanisa kudzvura. Saka izvi zvekuti tiriomese inzira yekuti tinorichengeta kwenguva refu tichizoridya patinenge tafungira harina parinozonzi rakomba kana kuti rashata. Ndo zvakanakira kuti tiricheke tichiriyanika, inyaya yekuti kana pamberi apo mvura tisisina asi muriwo tichiuda tinotora derere zvakare todzura-dzura tobva taribika nemutyora uye wandambotsanangura uyu toribika zvakare, vanhu vakutodya sadza, zvinoredusa makotsi zvakare. Tiri kuonawo zvekare mune zvirimwa zviri panapa, zvakamira sei? Zvirimwa zviripo tinokurudzira kuti kana tichiita dhayeti yedu tadya sadza kana kuti tisati tadya zvakare tinogona kutora magaka kuti tikoke nzara. Saka taona zvakakodzera kuti muminda medu matinoisa zvibage tinongoisawo futi magaka imomo. Kana taisa magaka anongoberekawo nechikafu chiri kungoshanda muchibage imomo. Zvova zvekuti kana munhu asati adya chikafu togona kungotanga adya zvake magaka, kana kuti mumwe anongotiwo anongoafarirawo apo neapo anongotorawo magaka achidya. Saka zvimwe zvezvirimwa zvatotarisira kuti zvinobatsira muutano hwedu hwechivanhu. Masmall grains, tiri kuona mune masmall grains futi panapa, zvakamira sei papa tichipedzisa nyaya yedu yaNhasuro? Pamasmall grains aripo pane modzi ndedzemanhanga. Kana nhanga taribika hatirase modzi, tinotora modzi dziya todziyanika. Kana tadziyanika tinodzikanga zvakare. Kana tadzikanga tinoutora semutetenerwa toshandisa kuti udyiswe sadza. Kana kutotora modzi idzodzi zvadziri todzidzvura futi muduri dzonoiswa domasi dzodzvanywa dzichibuda mafuta anobva atoita mabumbe. Saka mafuta echinyakare aishandiswa nevakuru vedu vakare, kureva ndosaka vaikura zvirwere zvaive zvishoma mukati memiviri yavo because vaidya chikafu chisinai mafuta akawandisa atakutora isusu chichiisa. Panapa futi tine imhunga kai? Munga. Sorry, wheat yedu iyi tinoishandisa zvakare pakugaya, toishandisa sadza chairo rewheat tinoridya. Nofunga vazhinji vacho vakutora zvirwere kubva musadza redu remugayiwa iyi. Saka tinokurudzirwa zvakare kuti tinobika sadza irori rewheat, tinoshandisa wheat iyi zvakare toigaya, tinoishandisa kubika chingwa. Tingachibika chiri pachimondo kana kuchiisa pachingwa chenormaloves atinoshandisa yaya atinotenga mumashops. Zvakare wheat iyoyi tinotoidzvura toita semupunga, tichibika semupunga toidya zvakare. Pane zvimwe zvamunotoita here muchitengesera vanhu vari kunze manyanya kuemphasize nenyaya yekubika muri kungobikira mhuri yenyu chete here pazviwanikwa izvi kana kuti nemiwo munototengesawo? Kana tichinge tazvirima neuwandu hwazvo tinotoita maketi wokunze, nekuti tinenge takudawo mari yekuti tisenzise zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichidiwa pamba like fertilizer inenge ichida kudzokera kumunda. Asi kana ndichinge ndisina kuwana zvekuti ndinotengesa handikwanise kudzokera kumunda, saka ndinofanira kurima zviine uwandu hwokuti ndinokwanisa kutengesa zvimwe, ndokwanisa kunotenga fertilizer zvakare nembeu dzekuti ndikwanise kudzokera muminda zvakare. Vamwe vangazoda kukubatsirai pamwe nezvikwanisiro zvokuti mai vandanzwa kuti vada kurima zvakawanda asi ndoda kuvabatsirawo pamwe nemari yekuti mugotenga mbeu kuti murime zvakawanda, munowanikwa sei uye kupi panhamba dzenyu dzerunhare? Nhamba dzangu dzerunhare dzinoti 0786 870 649. Ndinogara muwadi 4 pafunda nefu apo pane togeti ichangoburwa tichienda Mandarwen. Nditori padhuze nechikoro chakanzi Lady Enereta asi pari pafunda nefu. Zvikwanisiro zvamunoda imi zvingave zviri zvipi zvacho? Zvikwanisiro zvandinoda inini ndinotarisira kuti ndinofanira kuwana fertilizer yakati wandei, nekuti zvinji zvandinoita ndinowandira mune zvekurima. Asi izvi zvimwe zvezvinhu zvandataura zvakaita sezvimeti nemutsvairo zvinhu zvandinokwanisa kungodzura. Nyangwe ndichingofambawo handina mari yandenge ndawesta, ndotongofamba ndichidzura. Matindi mayani zviya? Ndinonzi Mai Chichetu kana kuti Lindiwe Chiunda.
amai chichetu Lindiwe Chiunda vari kutaurawo kuti aiwa kudya zvechinyakare ndo kunoita kuti tisimbe miri yedu, tisangobatwa nezvirwere zvakasiyana-siyana. Nekudaro namba dzerunhare kana pane vada kuvabatsirawo kuti vasumudzire vavandudze basa ravo, munogona kungovabata panhamba idzodzi dziri pascreen. Zviri kuitika tiri paWomen's Day kuno kuBindura paChipadza High School. At Rathel Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printer, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Rathel Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Rathel Signs, tried and tested.